chitokwadi ndauyawo nenyaya yemwana nemukwasha akatorwa mwana wangu 2014 ndobva hangu ndikwanisa kundipo $20 sechirakira ikunu ino pakasara balance $30. So kubvawo ipapa hatina chaakagona kuzonditarisawo. Ndakazovavariwo mukwasha kuti mushedze tigare pasi tisiri mudare saizvozvo. Tofunga bva muna mei mukwasha aingonditi chauya ndava ndaona kuramba. Wazwe. Aida kuti wataura ndifuma yacho kuti mukwasha. Fuma yacho wakuda mukwasha. Baba wangu ari mukubvisa. Aiwa. Sorry, fuma yacho kana ndikatoitaura. Vane vana 4 nenhumbu yechi5 pa $20. Chiregera. Vana 4. Mpeka. Daura zingwe kuwasha mazozvitaura. Anzuri vana 4. 5 nenhumbu asi hakuna ukati $20 chete nechitsvakire. Ndakuma asi pa $20 yakataura ine zvimwe zvishoma zvakawandisa ndopandinaro kota zvishoma shoma Zvipi? usokona kusabeba Zvide. Aiwa taura zvishoma zvakapisa taura chitaura. kungoti vanhu sevanhu vakanga omeka kwakangoti ngo zvakatenga. Aiwa nokuda right. Right. Mwana wako unaita. Une vana vangani? Vana makuwa ino. Tine vana 2 mwakashaya kwamiri vanotsaura. Kwa kuzifai. Ku5 yakutara kupekera. Nenhumbu yechi6. Andinacho vanopinga. Naishuwa 5 vanosvika. Vanasika kuona chiro. Okay, ukotenga vana vapenga. Saka kuti tokupaka nguva kakati kuti utsvage naye. Akuti nguva yakati kuti ndaitokumbira kuti nekuti paka nguva yatiperei dombo wangu akasina nababa akamutaurira nyaya yacho. Ndati mutopa nguva yakareba sei? Ndaifunga kuti kaita kupera kwakutonga ndingazvikunda. Ndaikumbira kuti ndichikutanga kwaDecember sezvo November pasina zvimari. Ukarora goreri? 2014. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Pane makore mangani? 9. Right. Pane tokupa mamoto ripoto kuparinge gore futi 9. Toita sei? Kanjikokumbirawo Ko papese pa wakapoma makore ese 9. zvinhu zvinoti tandosangana nazvo andika kumbositsana nacho. Chii chinosaka ndinoyoga pari? Akupanika mangwana. Kune zvinenge Uno vakadzi vangani? tina vakadzi vashanu. Manyatsonzwa mubvunzo wandabvunza. Ndabvunza kuti uno vakadzi ndino zvandandatoona. Kuti uno vakadzi vangani zvikadzi vashanu. Kuroora hadisi degree. Kusazawo vanhu vachigara usidhiri. Ya, mapoindi awataura 9. Pa 9 years ndichakupa kana kuti 2 weeks dzandaisa pamusoro pe 9 years. Tosakana musi wa 24. Right, anowana 5, mombe 5 ndakida kujudgment. Mukoma umasungire nedanga. Ine umai dzobva zaita chi 7 1500. Judgment ndapedza. Saka $5 zeusumurati kana watungana nazo. Netsoka. Okay. Saka kwaupinda netsoka futi. Chienda panze pane mutadzi pawera woti kubatsire. Wazvidzwa? Enda unosaina. Pamusoro chakadai. Ndaifunga kuti nemukwasha edu kana achiti nyaro kana kuti kudzawo tikamushedzawo ngauye. Saka ndinoona sekuti mese mumatisi zvisine nemaonera maita asi ndati mumboona chikamu chipi. Sitatopedza judgment taparega ndimbokutaurira. Kana munhu akaita vakadzi vashanu. Muti unowira kwaukarerekera. Kureva kuti rimwe saidi rinenge richiguta. Rimwe saidi hariguti. Takati mbomuziva here mukwasha. Tamuonera kana asi wanza zvatambuza.
Tabudza kuti unovakadzi vangada singabudza ari vakadzi but tinozvatatarisa tikataura kuti panofanira marriage zoba saka tisinoita pedza inoenda kugara zvako unoyambiswa 24 ne $20 yekusumurati zvakadaro. Next case Miriam Makoni iripo